Aiwa, tavira tageza vatine. Aiwa, mumhorese. Aiwa, tomose tageza. Aiwa, mumhorese mai manje. Aiwa, tageza nki. Pick up chi. Aiwa, amuse tageza. Aiwa, pick up kaenji shamwari. Aurova marato nehembe yakabvaruka. Vatsura mwidzi mfana. Ne, arova marato. Johnson. Timbomhoresa vamwana. Kana family. Everybody, tiriko kumbare tikunakira zvakachikora. Munakira. 6 months uchibika transmission oil. 6 months uchibvanga everyday isina mudzikira. Mafuta anenge ari matransformer. Andengesera mahotera kaya, mafuta anowanika mahotera kaya. 7 years. But akwaze munhu iri pachikafu. Saka vanhu vanoshandisa transmission oil kubikisa machips. Machips, machicken. Muhotera. Mateka wetu makefi kwetu. Mafries. Kwete kwete kuma ini ini kani kuma fries fries ayi. Kana anditani. Kwangonyerwa kutore muri body cheCoca Cola. Guta iri. Asi zismell racho so chingopinda. Saka ndo mamwe pamwe atinoona achitengeswa musiko. Eh, anototyisa kutenga. Aya vanofanira kusunga vanhu bhozi zvakadaro. Hayi kumusika used oil. Kweva veutano vanenge vari kupikwa vachisiya zvinhu zvakadaro. Inoda zvimapani zvinopisa zvemagetsi. Zvinopisisa. Haidi. Hadikapani kawedzera. Aiwa, totogara takakiya mune makiya enyu. Makiya enyu munawo. Siya imba siya iripo iyi. Makiya enyu munawo. Inda hanzi. Ala kubvunza kuti hanzi nawo isa key zvakanzi kudei. Ndazoita. Eh, kule. Ebo. Big up imbo big up engine. Chimbotiboka sample yechamba. Ani ndato indikutonakirwa nembanje namushonga iyi. Ah, Chimbotiboka sample. Ah, watondipa aka. Ona kandipa. Kamfesi wako. Eh, wakanimaka. Chimbotiboka timbokubhemera. Ayi wakandi. Ah, ona. Ina ndisinoida yako inobhema. Inouya kwako aiwa unze Unouya kotora mbanje kwangu. Ii, ndakakupa kana. Ati bona vazoya unondipa ka. Wanzwisise. Njaa njaa zotora yake yebwe. Eh, ibhema iyi. Sample. Ukona iyi sample yandandoedza. Ah, dai wamfana mbanje. Wakoti grade sei usikabhemi. Aiwa ndoziya ke. Vanonobhema chaenda anotipa dzake. Atinoenda ana Jani anoti. Iyi ndo yamunayo, mungori nayo. Iyi ndani? Yakada kufanana. Kuna naye. Yatantani ruva nyamapanda inenge ninge ine. Atibozokumbama ndakaipiwa namunya nezuro marume zuro ndichauya. Ndairova nezuro makuseni. Tone mbanje. Tone ya tone. Aiwa ya itadhakwa yeblack jake. Wanakidzwa nekala yako itodhakwa. Tora star. Ayo itori star kule. Ayo tora kadiki. Istar hapana kama katora kadiki hapana. Ino Tora star. Tora star. Sempo inoenda munoda unobhema. Sara sempo futi. Mbanje. Kweye haana sempo. Black inenge yakanaka. Kweye haana sempo iyi. Ah, ndikana ndaenda piwe. Piwa imwe. Ndichauya. Ah, iona. Ndakwenda nemafufu. Amafufu. Chingosiya. Chingosiya. Chisiya. Chingosiya. Tipe mafufu. Chisiya kamafufu acho. Ah, indatora iyi apa. Saka unosembule iyo yakupera. Yakupera. Uyachara mbanje, uwana, umwe mbanje. Ati bondo uya ndiri kuya. But ma results pakubhema, waiziya. Chamba chatakaya takatenga Results kwauri pakubhema. chaidhaka. Waiziya. Eh, sei papa Chamba tinongota. Tigo. Patinotoya kwako tine chitoti kune mbama wakuya chimbama iri. Aiwa, uya andipa chitoniti. Senge wana ichofonera munyaka. Muudze chokwadi. Uchaona mbama majekara akaenda necreketeria yake. Mbama. Hayi, last number. Last number. Apa haisi kupfuura yako. Singana naye manheru. Saka ndikuuya ndoe. Ndoe. Wakasirwa basa. Wasirwa cricketeria. Cricketeria. Igwata rikumbama. Avo sasa mberi mberi. Saka ndo live ndisunge item. Abadinyo mai manje kuti kana kutotanga nhasi ndogona kutanga kutobhema aita hamix yakunetsa momo. Mogo yacho yachatengeka tengeka dai kunyangira unogona kusungirwa mudzanga ukatobhadhara $20. Unononga. Adyiwa mushonga. Zvino ndaitomborwa zvangu aita masikati ndakatomborwa aita. Manje kana wagarisa Wamuona munhu abata kapi. Nyau nyau. Famba famba unotambidza. Unoita uchitaurawo nyaya kuna makakapu muikanganwa. Hapana kana nyaya wambotaura upo kana pavhidhiyo. Kadi. Ah. Ah. Ah, sikadengeri vasaiti vangu yapera ndakadhibha gweja meno zvaari kutiitira. Inda uchiti unoti hausi gweja. Masese kani une. Ndakudhudhusa unodhakwa newansikadzi. Problem yayo, problem yake ndeyekuti kana akushaya zvekutaura anenge angonditi gweja. Saka ndozongokutaudza kuti uwane chekutaura. Ani. Iwe unogona kuzoshaya Asi chekutaura. ndawakazonzi gwije. Zvakutaura kazvafanana mudhani katanga kuti Pfungwa dzake ndedzechigweja. Akazvipa zoti gwejeko. Pfungwa dzake ndedzechigweja. Akazviona ndoita pachigweja. Ah, Uri kumwa kuti iwo vanhu vakatandara kunwa Shamwari. ndiani kwapinda umu? Emfane. Varatidze gwavha rakanyanya. Varatidze gwavha. Rarawira mbini. Varatidze gwavha. yedu dada tutenge sikadhi yedu Varatidze gwavha. usatijairira. Fresh radonha muti. Naturally good. Eh. Rakurohwa nemagweja. Muti wacho mablango mune mamagwavha. Ah, muti wemagwavha. Magweja. Makurohwa. Ora iri mfana. Achimusene nemagwavha boys. Afane chimomira muno. Chimomira zvenyaya yemagwavha. Mutema nemagwavha iyo. Kandire nepamusoro. Muwidza masese musikati unozotenga wawo. Marara enyu semugate man. Magweja. Sewakazonzi gweja. Zvakatanga na Community. Terence Uriyo. Yakatanga nebrain iyo. Angonakirwa nechiro ajaivha akundimaka kuti hanzi. Wairove chigwije. Wakarova jaivhi yechigweja. Ungangonzi gweja uchifamba Aiwa, zvakanaka. anga angonakirwa neni ka zvake zvaiva zvongotanga kugara ngojaira ngogara ari mumba chete. And Terence manje akajaira kugara ari mumba manje. Terence. Kureva ndiupi? Pana gwenzi. Anga Machesa anga asingabhadhara nekuweza yake. Every show yemachesa tikombari makarara iko. Autotenera po. Akasingabhadhara. Anga asingabhadhara. Ah, ito Saka chii chakazoitika? Wakazongoramba uchingonzi gweja. Akazondotaura zvekuti vanoshaya zvekutaura. Ari macheso wacho anga asingapinzi kana vanhu 5. Vaibrokesa macheso sekuru vake mwari stupid munhu. Aienda kwamacheso. Vanopinza vanhu 10 yemacheso asingapinzi vanhu. Kuenda kushow kusina hama. Kwete kuenda kuti nekuti kwaita hama yako uende wozvita munhu anoenda kushow. Dai mfana yanga ari pedyo dai dhaunda nachina mfana uyu ndikutaura. Dega here kana Eh, aigona ndega. Mfana ana mapressure ego. Pana Terence wangoti balance pana gwenzi. Awa haana pressure yakatamba nga mwana vana mudiki. vakamboenda. Terence aimwenda kwamacheso. Angari mwana mudiki batiwa haana pressure haana. Kwete kuti haana kwakamboenda Haana kusina pressure yakambopinda. kuti angobuda pamba apa ngwendo unzi zvakatara apa. Vakakwadzwa nespoon feeding mafana. Sekuru ake akati kutaura Vakawanda Spoon feeding inokwadza vanhu. Vanga vasingatsvage mari vangu vachipuwa zvinhu vagara. isina vakataura. Iye angaenda kwaifiridzere kune kubhawa roti hamuna kana munhu wekuzongono. Ndikakuudza zvatakamboita team. Toenda. Takamboenda kuGrenora mablango, takangokwira lift naMosi. Kuenda kuGrenora vasina munhu watinoketa kuno mawawa kuGrenora takadhakwa. Kupinda mucheze ntende. Kuenda kusina munhu wamunoziya. Ah, Kana kusani ndiyo yaimbokuenda. Kunopinda kusani ndiyo. Kunhu kwacho iko kwakadaro. Unonwa gasi kusina kana munhu anoziya kutosvika pa Tagara totoenda tega. Iwe ukatoenda unogona kuti juma by one. Unotofara kuti uchitiona Tinoona imomo kuti tinombokuti Unotonakirwa kuti, "Ah, iwe." kuzondi kuenda ikoko kana kuti Unosvika kuno. Unosvika kuno. Satitere vanhu. Hatitere vanhu kusipaka, hatina izvozvo. Bvunza Kevu. Mari yako ndoinotaura. Kevu. Ndakamboti Ndambosangana naye Pachikwani. Achiita achitofuka takazvitinya. Bana diva. Tatozodzoka Vasinango vanasangana soda futi Bana diva. Bana diva. Takazoburuswa pachinhamo apo takudzoka. Munhu aona kuovercharge marifrasi tikati Muna mechisi. Saka magweja unorifarira here zita rako kuti uri gweja? Tau saka mazuva ano ekusiya ndebvu kuida uda kubhaisa kuti madzibaba. Ati zita nokuti vanhu vanozoti haungazoregedza. Awa anonyepa. Last time kuti wakanzi zvakwana here. Hazvina kana basa. Sawa. Apa wakuita kunge madzibaba. Wako wako ndikumubata miraoyo. Andakadhuze. Asi kuti ndakuona usina sheti apo ndinozorasa. Karupuwa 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 bhurongo ona ona tipo.